pay yendi mambo. Kemi kuti tinoda kudilipe kutoko kata hurume wangu. Kana usitaza kudilipa, ndoda hurume hurume wangu. Amen. Amen. Eh? 45. Chi? 35. Dai, ta ora tsigwe yezi yam. Ndinyangwe nuti. Ereka. Tsamba mati. Iwe mudze, watanzani? Chausi.
muze charity kuti zvanzi ndikuda hurume hwangu hwaindisa pauri mukadzi wako. Alright. That's another judgment. Ane kodzero kutaura hurume hwake anoda kudzidzisa. Mune answer to that. I want to go to the hospital.